totanga nemissionary tobva tazoti hai fari hanzi chicken yekuti unenge wakaisa makumbo mudenga but sex yakapenga sha but dhogi vakuru kwandiri manje ndonyatsokuvhura mataizi angu aya baba mukuru wako yatsoti ngena iwe zvinonakidza especially vachinditi pa tisine mazigaro enyu aya naye mwari wangu vamukuru wako vanobva vafira ipapo but tisine mazigaro enyu anozvifambisa sei I know you got that big ass ndoakada iye ane big prick saka zvinopedzerana oh my goodness saka bvolato ndinodakidza oh yeah, exactly riclean circumcised yaba mukuru wangu circumcised muri zvinzwa here vanhu panapa but ina ndise ndakadzikisira vanhu vekumusha kwangu mabrothers angu mazimbabwenzi vasina exactly I love vakadaro but gezai chete inongoda kugezwa otherwise ine chiganda chachinodziya kudarika idzi dziri circumcised musanyeperwa pafeya titori neexperiencezimbabwe murume wekuzimbabwe ndaitomuda but ndakangoshayawo zvezvokuti taakudhiaspora now but muzimbabwe obviously a Zimbabwean man comes first because of course I'm a Zimbabwean. I come from Zimbabwe, my father is a Zimbabwean, my brothers are Zimbabweans. Why would I hate Zimbabwean men? I love them and I love to boost their esteem. Baba wako vakakutunda havana skini iyoyo vakakutunda. Exactly. Vanada kushora stereki vanhu vekuzimbabwe. Hey. Anyway, my sister aired someone else. I talk too much. How's my Coco? Okay, how's Coco? I'll be there. Then kuzasu kutinyora chiona twari kuti chi. All right, how's Coco? Coco, she's fine. She's playing with her dad in the lounge. I'm in the bedroom. All right, sis. Thank you for joining. Love you. Thank you, my love. Okay, bye. Okay, Mwah. bye. Love you. That's my sister, guys. Anyway, inini zvanguka. As of when it's my request, sama bu uda ku request there. It's a request. Wasan, I'm adding you. Then I add previous. Declined. So ukumbo request cheka ngana chilo zo decline. And then I'm just gonna one. Okay. As of me, askana mnaona say missionary. Nyerem comment umishita. Thanks for sharing. Yeah, Sisi, thanks for sharing. Guys, request which sex position you farira and why you love that position. Sex position you farira and why. Why uchifarira iyoyo? What's happening per sex position iyoyo? You know what I mean? Summer Love, can you please request as well if you want to join the live? So, hello. So yeah. Maybe they wanna ask Edika, what's happening? Waliti, I'm adding you. Waliti, I'm adding you. Waliti, I'm adding you. Guys, my network is boy, right? Hey, Savage, I'm adding you. Hello. Anyone who wants to be added, just put a request or type add. Hi. Wagwan, did you say? Easy, who doesn't? Apana. A topic here kuti zoni. What's your favorite sex position and why? Indofarira musungwa. Kusungwa ni? Inonzi musungwa. Inonzi musungwa ndo ipi? Iyo, nenda kusacheni. I wouldn't do it. How do you put me chain? Ndokusunga kamaoko kane makumbo neche. Iyo hausikuide. Handinzwisise wangu. Saka unenge wakandisunga maoko kundihandcuff here. DJ Box isai request as well. Motiudza DJ Box put a request. Kangs, Youngs, everybody put a request. So iwe unondisunga maoko angu aya nechain. Zvese neuyu nemuromo. Zvekuslavery here zvemasex slaves zviya zvinoitwa. Very strange. Kandinonakidza submissive.
then waita sei munhu makumbo ake anenge ari pai? Farai for president. Hi my love, makumbo emunhu anenge ari pai, ende zvinoitirwa pamubhedha here? Zvinoitirwa pai? How do you do this? Paunozosungira machain and everything. Izvi zvoitwa pamubhedha manje ka unenge une zvimahudhu waiziya. Zvotiona manje gumbo rako rekuleft ka ndorisungirira side regumbo rekuleft. Andowambona munhu kana aizvara zvaanenge akaita akadhadhamura makumbo zvezvo. Zvinozonaka ndimirwadza amuna vatambe mushe. Then uona manje pekutanga hauswi nesini chero chairo waiziya. Twataita. Oh my goodness, your Wi-Fi.